I'm sorry, I'm sorry, wadai. Vijana nilikuwa msashukuru. Nyaya yangu yakamira kudai. Ndakawari wane murume na October last year 2024. Awara wakangode kuti ndine musoro. Ati ndine musoro. Usiku akabva ngondimutsa pakati peusiku. Haachatogoni kuvhura madziso. Tsinga idzi dzirikuratidza kuti munhu watodini atobhuroka. Saka kugara muchama ndakarohwa ndinongoenda sheshe dzimweni. Ndakangozvifunga ndabva ndamutsa vana vangu ndikati baba rudini uri kurwara. Foni yangu yanga isina airtime. Ndobva ndatora foni yavo baba ndabuda. Ndaenda setoda kuenda kuchechi. Pamba ndinongogara nevana. Mbuya vari Harare. Saka zvadaro ndakabva ndangoenda pandakaenda pasaidi ndobva ndasvika ndafonera kuna baba muni watinonamata nawo. Ndikati mukomana rudini uri kurwara. Hazvuzvizwisika kuti chii chiri kudini. Ndopakabva auya pavanini uya dzadza kuma wana. Ipo kumuka kwandakangoita ndakangomuka ndakutsa moto wangu kotoisa mvura pamoto. Sevanhu vanoziva nezvemweya ndakangoziva kuti mvura ichadiwa. Saka pavanini anongoronoka akabva atouya vasvika kwatodini. Ndobva tamutapura kubvisa mubedroom. Anga asikachadi kufamba kana kudini. Tatapura taisa mudhaini. Tamisa mudhaini. Vakabva angotanga kudini kutobatsirwa ipapo. Abatsirwa. Zvihazi munamate vachi munamsvitoka mangwana chino makuseni pachena. Nhasi tochiona kunaka kwacho. Kubva ipapo apo ndopakabva akutotanga kutosimuka kuti mapinda mbakotodini autogara kunze kwato akangokontinya kutanga namata yangu kwatodini wakumupa chingoshanda. Then tingodaro mune nyaya dzaingotaurika maringe nemusha magarire mamirire zvakangoita pamusha pachepo mungone nyaya dzaingobuda. Asi sekuti iwe unonga wamuroora kuti uzvipasise kana kuzvitaura kuti inini panapa kana kuti zvandosangana nazvo zvakadai zvanga zvisingabviri waingokorera uchingoti pamwe zvichawa kana kuti munhu wachadini wachanyara. Tangoti October iyeye murume wangu achindoita right mbichana November tete wakabva ashaika sekondibhuri yemumba mandakaroa. Ndobva taenda Harare ndobva asvika tete wakatodini kwakudzoka uchechi kwatinongoita dara rinodini harina kupera. December 24 December wakangotanga kuti tikadika chikafu wototanga kutodini kurutsa achai. Ndobva tangoenda baunini anga uya kubva South Africa. Mukoma chini zvemunhu murudzikira kudai akati handisi pane chandoziva. Ndikati asishuwa bvunzai because zvese zviri pani zviripo ndoshaziva kuti chii kuchipatara waingoenda kiriniki pamwe zvizimasi tangoshingirira. Asi zvirungobatwa zvinongodini zvinongobata kusvika murume wangu akazondisiya musi waFriday. Asi aiuya vanhu vachiedza kubatsira wechechi wekunze vachingondipa mazano ekuti munhu unoita chii zvinani. Mese mataingofamba taibata baba mukuru ndiye ndakadhodha murume wangu kumashure anga asikazvizivi paakazonga achitanga kuchananguri vakanga vakachititsanura. Asi nhau iri kubata neusabhuku mukati. Inini baba mukuru waDecember akabvunza kuti zvamunombofamba munozwei auzwa munini akarwara tatakura kuti tiende naye kugonda. Ndikati ndoshaziva kuti murume wangu daurerwa nyaya yeusabhuku ndisabhuku here. Wakabva mukuda kunze hana mhinduro yaakandipa. Mei iye tofunde kufa kwakaita murume kufa kwaaita pakachifona iye akatoziya atotaura kuhama kuti nini kufa kwandaita ndauraiwa ndii. Taiga murume zvakatonaka ndinoziva kuti pane dare ratogavha kumashure. Ndipo ndakachizodaidzwa mumba kwauchitaurika kuti nyaya iri panapa munini custody kufa kwaita uri kuda kuti ndauraiwa ndiani ndimukoma. Handina comment ndakaisa handina chandakataura panguva yechiremera. Asi vakabata mwana uyu ndiye akanga achitumwa ndikabva kuti taura ndoda kuti utaure kunani kuna mukoma. Mwana umba yese yakaungana. Mwana akati inini mataifambe pese navanhu taibata baba mukuru. Wana tete nevazukuru vakaedza kubvunza kuti Proud zvarutaura unozvimirira here. Akati inini ndinozvimirira ngekuti mese mataifamba ndizvo zvaidini zvaitaurika. Ini ndakangopindura shona yekuti nhau iripo ngeyekuti madzibaba akanyamaturura mvura. Asi vana ndivo vanobatwa nechii nevazhiri. Nhaiwa iri panapa ngeyekuti vanhu vadini ngavafambe. Vanhu vakandokomana vari mumba vatorisi kufamba vakabuda semhuro kana kufamba vakadzoka nemhinduro vakaenda kumwe kwechipiri vakaenda kufamba vachingodzoka nemhinduro.
pechipiri pacho vakazi endai motore ivhu repafiwa muye naro tibudise tega avataure mafire adini aita vakangotsika tsika ava vakanga vari tete pana tete nhamba 3 nababa munini mudhuze wokwakomba vakanga vachitaurirwa nyondo kumashure saka ndiyo vakachiti saka ine nyarara here yakadai isusu dai tawana mari daidini tafana ndikati munoda mari nekuti muri mufambi vachiti tiane nhamba dzotapiwa dzavamurenji saka tatafungwa kuti isusu tiendewo kunani kuna murenji ndikati aiwa bhinesiba imi ndichitsvakai kuti munoabata here mari ndinodini ndinotsvaka mari chitsvaka upenyu hudini hautsvaki hona dambudziko rindasangana naro vakabva vatsvaka shuwa nhamba dzavamurenji vamurenji vakati dini uyai wakauya kumba kwati ini handinobuda ndakangosara ndiri kumba wakauya nemhinduro wakatoti wamurenji wataura kuti vasvike pachini pamumba murume wangu angaibva fureni saka chitatu ndokuya kwakaita chini pamurenje pamumba wauya pamumba ipopapo wamurenji wakatanga kubata bhande shuwa wachobva naro nhau haindobuda futi chii musabuku vangoti oraiti ndakumbokupai zvokuti musari muchishandisa kuti ndione kuti dare rangu riri ndinoripedza sei asi ndoda kuti muunganise chinhu semhuri ndokubva waenda after 7 days ndopawakadzoka wana wanga uda uchidzokera kupi kumabasa wavangoshandirwa semhuri panguva yechienera vamwe vakagona kusununguka kuzendai munotsvake chini mari asi baba mukuru vakazi hauna kwaunoenda kusvika tasvika pamumba pakuti nezvotiuda pachii then vana vanini vakadzoka nanatete vakagadzira vakadini vamukuru vachibva adini aibvasara vabhere chi7 vamurenje vakauya vakaenda kumba kwavo vakasvika vakabata zvavakabata titori papamba pacho papapo asati adzika dhere chi7 mutone zvinhu zvaakatotorerwa iye baba mukuru vachidini ndakanga ndisingazivi kuti ndokwazvichadiniva ndokwazvichasvika asi pese apa ivo vakanga vachitanga namari vakasvika vakazokumbira kudare kuna murenje kuti aiwa urikumbira kuti mutibatsiridze umunonga matibatsiridze wandi kushandisa mari dzavo munonyora pasi ndikanga ndadzokera kubasa ndokushandirai mari dzenyu ndodini ndodzosera inini mari ndakabudisa ndikavapa semhuri ndikuti handichaitiri kusaidi vangu asi ndakutirawo nevana vangu kuti vanoda upenyu hwakanaka chini mangwana wakashandirwa foshuwa mari ndikabudisa ndichitopa tete kuti tete mari yangu muriionera vana maigura mwangwari mari yangu murudini muriionera mari ichingonyorwa chini pasi vangu vakabva vangoti kwende kana atoreva zvakanga atoreva kumba kwake haana kumbobvira agara azodzoka pamumba kuti achiti vanhu woye izvo zvinhu zvakamira kudai tinorongana sei nekugadzirisa zvinhu zvisina kumira zvakanaka mumusha wakabva vangobuda kwakutodini pakutoenda ini ndobva ndachiti kuna baba mukuru wamwendi sekendi kukomana ndikati vamukuru nhau vaindinoziva ngekuti mumusha kana mabatwa urombo kazhinji chikwambo chinonga chaiswa mumusha asi chikwambo chikambo chaiswa mumusha chinoenda kopedza nevasina chini nevasina mhosva madini kunga magara pasi kuti nhau igadziriswe idini ipere vamukuru vakatsika-tsika akati ndichona zvekuita vangodini vangonyara ndikati orit mari yangu mari yavangu yakashandiswa ina kudini aina kudzokera kechitagara ipopapo wamurenje wakadaro kuti naye bhuku iri ndiri kuona musharukwa wakatanga nebhuku iri wakafa asi hamunozvitsvaka inini nekuti hamunomufambira kuti ngekuti angamuvhura munhu wakafa ngenyaya yebhuku murume wataunganira futi nhasi panapa muri kuchema uyu tiri kuona futi wafa nenhau yechii yebhuku saka bhuku renini rakadini rakasvipa ruda kutanga kutomboshandirwa nekuti izvo zviri kana dai muda kuti muronge kana kuti vamunomisikidza kuti ndiesa bhuku ari kudini ari kufa saka bhuku renyu roda kuti rifambiwe rigadziriswe ngekuti midzimu yadini yafuratira oraiti titori mudare mumba mukuru wakabva azodaidza village assembly nemamwe makomiti ndobva vataura nhau yekuti musha wedu isusu wakadini wakasvipa zvavakasvipa isusu village committee indimi ndakusiyira bhuku zvese zvinonga zvichidiwa mubhuku munonga muchingova wakada kuedza kuisa inini ndikati inini handina chandinokwanisa nekuti murume wangu inhova yebhuku irasidza saka inini chandinofara ndicho kuti ndimire umwe wangu arizovafa ngebhuku iri ndinomira ndichiti ndiri kudei ini handidini handipakwanisa komiti ndiye yakabva yauya sikazi ndotakusarendera chini bhuku asi komiti haina kundirasa yaingoti kana paine chingwangwe kafoni waingobvunza nokundoti ndii ndiri paumba handisi sabhuku ba asi ndaingoita zvaingoitwa paumba mbuya aripi ari wachingondibvunza toita sei ndikati imimi batai wakuru wandoripo muronga munoti zvinhu zvinonga zvichidiwa
Kuchua waimboita zvao simu kati ndasikadini ndisingafani. Wakandifonera tikabva kuti ayo batai ndiyo munodini munoshanda nayo. Kuchizobuda kwemainput apa. Saka ndishandisa ndechekuti kumashure 2022 murume wangu asiya basa kuSouth Africa. Pakaitwa mavhotsi akaitwa. Aitwa kudaro. Pakatofonwa nditori munyumba zvichizi tiri kukumbirawo message yakabva kuna chair. Ichizi tiri kukumbirawo something murudisa bhuku hapo asi mimi muruzi ndini ekiti mumbori panzvimbo pakudai. Tiri kukumbirawo madetails enyu. Pane zvinoda kuti mupiwe ndiani ndi-MP wabenzi. Pabarasi yavo vatosenda madetails aya. Saka mainput aingouya ari muzita rangu remurume wangu. Auya ari muzita remurume wangu. Ndakataura kuna baba Ororo ndikati baba Ororo wangu iwewe uri mwana asi zvauri mwana wakabata bhuku ndimbuya Mutindimba nenge ari kurwara asipo asi mune bhuku ndimbuya Mutindimba vanhu vamwe vachiuya koripota nyaya dzavo vanouya paumba panapa. Saka zvotoita ndezvekuti kwazi nemadhumeni toda kuti murimi moita takubai mainput akakwana moita toda kufambira chizoona mafilm. Saka village rakabva rauya maproduction vauya kubva vatoronga ndotobvisa amwe mabhegi totorimisa munda iwowo wambuya village vakaseko pavillage ndonouya kunondibatsira kurima kare. Mutanga nyaya yenyu pekuti makatanga zvamakatanga asi hawachadopedzera. Saka zvadaro ndipo paakuchibuda nyaya yekuzi inini ndiri chini ndini sabhuku mainputaya akutotora akubva pandinogara kuendesa kune rimwe village babangu rakapeunge siende kunogara. Saka amurindi ndipo ndakazviti inini kunoku ndianeseka. Honai hondo yakatanga vanhu vese vabva vandiramira musha wavo. Havachadi kana kuda kuzwa kuti zvinhu zvaka zviri kuitika kana kudini. Ndakanga ndine project yangu dzembudzi dzakafa panguva dzakafa 5. Vamurenje vachibva vatondibata akati mhai taona pane zviri kuita pamumba pedu papa regai ndimhanye ndikadzisira. Vachibva vabvese zvakadini. Alright mbuya. Dambudziko renyu ndibhara. Dambudziko nderekuti ndakupurirwa musha zvakatanga mumusha macho hazvina kupera. Saka ndataura namurenje wakachiti imini nhauhai kuti ndigone kubata semhuri takanga tapera 3 months dzekuti tiungane. Kubva ipo papo ndabhadhara mari yangu ndinogosewa vanhu pana akazombodzoka kusvika nanhasi asi matambudziko ese akunangana nini. Saka ndangakaona kuti inini semunhu uri kuchema hwani kuti nditi ndingotora umwe kuti ndiuye tiyananise kuti pedzedari ndingozi nditotonga musha. Saka ndakangoti ayo nini regai ndiende ndomberi ndopiwawo solution yekuti ndigonewo kudini usununguru nemhuri padare rakadini rakatanga mari yangu ichidzoswa. Kuti kaka zvakaona maikuva here kuti pane zvakakuitika musha mwana murenje wakauya pamusoro ichangomere mutasa pamusoro imakukuta handitenderere hangu varipo ndinotaura kuti ndiko pasiripo handipo handiti mamire ndinoitwa Aaron Mtinhima mufamily medu ndini mukomana mukuru takwere mumba medu pane wangaaari apo pane muzukuru aifanonga auya apadhuze pacho apa akanga aripo pese pazvaiitika handiti maona tingati musi wechitatu ndopendakaona samanisi iri kuuya yakauyawo hayo nevanga vatumwa achatauri mazita tingatenderera vandasaina vayangodzokera samanisi vasingazivi kuti unosara naye uchizoya naye kudare kuno nhau iripo iri kuitwa ndezvekuti ekutanga ini ndandisingazivi kuti ndiri kutaurwa nekuseru sei ndadaro takauya muna December wegore rapera ndopatakasvika munin'ina ari kurwara vatasvika baba munin'ini aripo nevanonhwa icheche wanga varipo. Saka ndo vadati akarara kati baba munin'ini chii chiri kunyoesa ndikaza musoro ndisoro mutema hausi kumira bakudini kutema. Ndo vatatorana na baba munin'ini vatabuda panze kati baba munin'ini hapana kurwara kungodarika hapo munhu ngaende kuningiriki kuhospitari kune baba munin'ini unodrive ndobva akumbira mota kumanext door kwacho. Ndikuda pekuti pane pamakabata ibindu zviro ukatorwa zvinhu kumakwenyu mukachidzokari kuzopedzisa mukuona zvakaitika ndezvekuti pane musha wana maiyo
wabereki uri pane kidhoni nepamaini handiti mukosa ndo vari kugara muyadhi. Inini kugara kumunda kwewabereki ava vari kugara payadhi. Saka payadhi pacho ndo patinoberekwa tese. Ivo vari kugarawo zvakaita apa. Vakauya auya akati ngatipinde mumba, toda kupinda mumba mani mewabereki venyu handiti mabasa. Tikapinda mumba macho right, ukabatwa zvinhu zvakabatwa hazvina kupuwa zita handitika, handizivi kuti chii chakabatwa manditika, hazvina kupuwa zita vaizvo right. Zvadaro ndo zvatazivo right. Zviri apa ndezvekuti tichazoenda kuti kumba kwani kwenyu handitika, kuti pane chidistance kubva pandakugara nekune munda wawabereki wacho vandiri kugara. Saka ndakachizoti wakachizouya chimwe chinhu chiri honest ndechekuti ava mainini ava tibatsirane pamwe ndingatenderani pane vendiva kutaura ndinotaura pekuti powataura penyaya yemari handiti muri basa ndibatsirei kana ndirurasika ndekuti kana muri kufamba nenyaya yacho chimwe chinhu chakazoitika ndechekuti handimati makaenda pana mhaiyo ukabatwa zvakabatwa kubva wachienda kwenyu kwakabatwei. Inini handingakwanisi kuzvisanangura kuti chii handiri muri basa. Wakati imimi baba nekuda kwekuti manga muri kurwarirwa handitika, makadaidza muprofita ndozvakataura murenje handitika, akadaidza muprofita. Saka muprofita wakamupa zvinhu zvinenge mazai mukasherera pamukova zvikazochinja, murikuzvizwa ndozvaakataura, zvikazochinja handiti muri basa right, ndozvaakataura. Saka ndozvatabata izvi. Ininiwo kune rimwe side pekutanga pacho ndandi kurwarirwa nemwana wangu achigwinya handitika, saka ndakatoti solution yadini yauya handiti muri basa right, ndochikuti mwana aite zvakanaka. Echipiri ndine mukomana watouya uri munomu uri kutopemberawo nenyika uri kuenda handiti mirai mukoma maiyo vari kutika pane zvakanzi muzopedzese mushure meerwa handimataura mazai chichi zvikazochinja kuti asi kunzi pane zvamanzi muzopedzese zvamusiri kuchadini kuchaita cooperate imeni ndio patiri kudini alright. Zvakaita kuti zvavari kutaura ivo ndivo vakavharisa handiti muriona, ndivo vanga vari kugrupu. Inini ndandaita senge munhu waakuzi hapana kuda kufarira kufamba padhuze nemuroya ndikurizizwa ndanda kusaidi kwangu ndega ava vamweni avo nini haungotora sibhonemba medu handisvika ndivo vakatora nyaya yacho kubva waisa kufamily yekwamudzinima yese handisvika right. Ikoko ini ndanda kuminority ivo vari kumajority ndokwaunga vari. Saka vachichitaura wari ikoko pakava nematukano ivo ndo vaitituka vachibidza mhiri kwazambezi kozi muri South Africa ndokwawaibidza masoko vachitaura vachitituka maudhiyo acho ese ndinawo ekuti hazvikataurwa ndinhingi papa munini uyu akasvika pekuti inini inatofafitira zvese zvomutaura zvese zvataura maya mukuramba hazvina kuitika ndizvo handisi kuramba kuti murenje wakauya patiri kuda pari kritika wapa patiri kuda pari kritika ndepekuti pamba penyu pazuva pakauya zvakabatwa po makabvumirana nazvo here 1 2 mazibvumirana nazvo makabva mati once the way forward. Ndizwei handizivi kuti ndingakwanisa tsanangura chimbondipindura ivo zviro zvakabatwa here pamba penyu vane zvavakabata zvapopera zvabatwa mamauita kuti makuita sei after zvinhu zvabatwa right. Zvakaitika ndezvekuti wakati zviro zvindabata izvi ndo zvanga zviri kusakisa kuti vana vari kurwara vana vadini handiti muri kubaswa nekuda kwekuti mirai titaurira nezvakataurwa nekuda kwekuti makadaidza muprofita because ndakatanga kurwarirwa nemwana achitanga kugwinya kana nekuchikoro ndozvanga kudini akuita handiti muri kubaswa. Saka zvadaro tikati solution yadini yauya uyu ndakangomubatsirisa panga pasina kuchabatsirana basi efamily handiti muri kubaswa pamba kuti ukamira nezvake murume wavo uyu baba munini wacho ndakati ndiri kuSouth Africa ndikati baba munini tataura ndiyo akapesa pagrupu akati ndoda kudzwa kuti chiri kungorwarisa mwana wababa mukuru uri munhu ndamusumudze kuti yapa wakati kune munhu akatomuchengetawo unogona kuzotiza. Saka zvadaro chii hamusi kupindura pazati mimi zviro zvabatwa pamba penyu zvabatwa makabva mati maakuita sei alright. Zvakaitika isusu tanga tiri kutedza because zvinhu zviri spiritual handiti ndizvo saka isu tanga tiri kutedza zvanga zviri kutaura uyu wacho. Saka pakava nekupesana mazwa here pakava nekupesana
pangava nekupesana. Pane kupesana because baba munini wanga asipo, wanga aenda kubasa. Panga basa la madzimai, uyu mainini wanga asitoripo. Handiti wakasara kumba kwawo. Pamba ine wana wape, handiti mukubaswa. Newo mwanza dzangu dziri panapa. Saka ndo zvakaitika zvacho. Saka way forward. Ikati zviro zvakabatwa makabva mazwi tingati hapana chetakazoita bhanti murufa konzero chakaita kuti pazoshayika zvekuita panga pane matukano. Uyu baba munini akazosvika pekuti tidini even kana kubaya nepfuti kubaya inini nepfuti hatini murupaswa. Saka inini ndanda kutyira upenyu hwangu hapana zvatakazoronga. zvatakuita ini sisi mabvuma zvinhu zvakazviwana izvi zvakabatwa mabafei tamutipedzisai zvavakadii zvavakazara zviurayana izvi hakuna munhu anombofa isusu chatakatarisira kuda kuti problem iite sei. Saka kupera kweproblem kuprocedure neayo kusvika yasvika masvika pairupera anzi zvefuti nechii chimboisai pasaidi chimboidai kuti zvakabatwa itotoko tombodhira nazvo kana kuri kupiswa kuita sei nezvinoda kuitwa zviite sei zviitwe zvipere because hatinoona matutika zvakabatwa then what zvabatwa then what mamadii mamoti hatina kuzoita anything. Aiwa saka it means problem yenyu haina kupera. Problem yenyu munoona mangori chii muinani inoramba iripo asi vakakonzera kuti paone kusazoramba tichienderera mberi nekunhingirika nekugadzirisa ndiwo avo vacho vanga vari kukonzera. ndosaka ndati imimi honzeri awaraba imaisunga imi napamunino sungai izvaizvo uya utaura kuti imimi mufanirwa zvakukei mama kutaurisa mabudi ndozvakazokonzera kusadii siyaende mberi kuti pedze chii nyaya. Are you ready nhasi unotika nhasi unonyanya kupedza inini kutaya kudai ina ndinoda mudziko bai. Saka nhasi munhu wamamudziya naye ndiyani imimi samureji mamukwirana nezvaakaita zvacho. Inini hangu ndanga ndisizowirana nazvo pamberi pati sei ndandisichazowirana nazvo waiti ichitaure handitika wakatsanangura achiti ngoti kumba kwedu kune utungamiri handitika wakatsanangura achiti pane wanga wachiklema mashure kuti bhuku rakanga rineredu handiti murubaswa. Saka but bhuku pane here anomboklema bhuku izvozvo izvozvi hapana. Saka nyebudetsa ndinotaura zvanga zvataura mainini asi wataura here achizosvika ndikutinika ndikushamisika because there's no one handiti bhuku racho hatitolipa handiti asi muti muri kurayana bhuku pane here ane bhuku racho izvozvi hapana rinani hapana. Saka muri kurayana chamuri kurayana chiika muri kurayana hapana uri kuuraya munhu ba hapana uri kuuraya munhu ba handiti murume hapana uri kuuraya munhu ba. Saka isusu tonga tiri pamwe twari redi tonga togadzirisi zviri kunesa zvacho toenda kodini kogadzirisa ndosakutaura imi bavamunenera nani ndimaikoti muchibva muno chipedzisai process yemakatanga pambotaura kutaurwa asi chakakosha zita ndinonzi Henson Mutimeni ndiri chipumisirwa mamawo right nawe kutaurwa namaikuru namukomo zviri kuizwa ngatimbosiyei pane rubato woika ndona uwo mukoma uri kuzi wakabata akabata kune chaakabviswa ubhuruku unoti muboboko. Saka isi tinoda kuziva kuti muboboko sedare muboboko chii hausi kurombwa here. Number 1. Number 2, takaungana semhuri kudai pari kubatsirwa tese sefamily matambudziko apere umwe akazorwa upfu mumusoro zvinorevei
Number 2. Number 3, pafamily tree. Mukoma wakabviswa. Toda kuti wandipindure kuti Caston wakabvisirwe pafamily tree. Iyayo usabhuku. Handiti. Ndosaka ini yekutanga baba. Ndeti kupindure. Urombo azane mbobo urombo baba. Urozvizwa. Urombo baba. Saka unoti urombo why? Is it because munhu ari kuenda kuzipa simba handiti kotsvaga simba rekuti anokwanisa kurara nemukadzi waafunga kuda kurara naye nguva yaafunga kuti warara naye. Saka izvozvo ndakati tiri muno magarerera izvozvo anokwanisa kutaisa iye musikana raro musikana uzo kuzwa mwiri wake ukuku wezozwa kuti ndiri kufambwa mana asi munhu ari kumufamba ari wotopedzisira musikana wakuda woenda kutoona watota sei asi ndibambo yakagara pacheya watosenza chii akaona kuti mai akagarapo wobva atochiwa vati uyo tiri muno takatogara tiri muno iyo handiniye uziya uri bhizi wondozwa maimirapo kuti maiyo haachagarisiki she's an easy handiti chii bamba watoita basa rani uzopedzisira maiona mai wamuda nyakata watoti ndo chii ichocho munhu anoromba kuda kurara newakadzi nyange wasiri wake handiti isaini yeruchiwa munhu ane ruchiwa kana kuti munhu asikagutsikani nemukadzi wani uzi munhu kana akarombwa anokwanisa kucheka na 15 muno tiri muno mukuzidayonai daritaita pe15 wakadzi anenge wachema unoona ndo urombo. Saka uyu kana akatobviswa urombo mugrupu handiti kana akatozwa ndizvo iri bambo vakabviswa something mugrupu zvakaitika shanga chandofanira pamuri bambuka ndicho kuti muri munhu ada kutobatsirwawo handiti muri munhu ada kutobatsirwawo kuti zvinhu zviite sei because kana chakatobviswa mugrupu handidi kutanga vaimouka tinomwe takatoita panzapo uri kutondera umwe murume kwanzira satani yes yekutoti pauyu pachepa pavo pazvumba pakatoburiswa kakakamba kakatonde mazita evakadzi vese matagezi vakabviswa handiti saka izva isi chinhu chinokwazirezi singabvisiki chinhu chinobatsirika chinobvisika handiti sekutaura kwatita nani mambo ototi injini yakagujunurwa saka izvozvo wanoma usasamushire wanoma asi chakudiwa kuita sei kuti chakatanga chiite sei chipedziswe kuti zvinyatse kuonekwa zviswa chinhu apasa nii kana paine zvimwe zviripo pamusoro peizvozvo handiti zvinhu zvaongororwa zvinhu zvatariswa zvinhu zvadii futi zvinhu zvagadziriswa zvinhu zvonaka iye apindure ega chaizwa tesingenzewa dzina mumini kuti uri kuda here zviro izvi wabvuma here mhosva yake kuti wakabatwa nembobobo dare rese richizwa wabvuma ndizvo inini ndandomuda kutaura pekuti ndinoda challenge yandinayo izvozvi musi wechitatu mukomana wangu wakabuda paumba handiti ndizvo kutaura zvekuitika kusaiti kwangu mukomana wangu wakabuda paumba mwana wangu ne20 years uri apa abuda paumba akabva angoenda takafunga kuti bamwe munhu aenda kunyuye hatitika chitatu haana kuuya mandi racho china haana kuuya mandi racho chishanu haana kuuya mandi racho kumatupa pasi 12 toti anga makusenano around 2 minutes 8 minutes past 12
takazofonerwa tichizi mwana uripi, kasi munoziva mukomana unonzi Richmond. Ndikati Richmond mwana wangu, kasi ari kunyazura. Right. Ari kuitei zvikasi ndomuona ari kufamba kudzimba dziri ikoko. Andiri muruba. Pane chakatora zvikasi hapana kusvika kuti pamwe anogona kuzorepa vanhu because zvataura zvichinasa kudini ba kutsarukana ba. Right. Ndobva tachiti ndazotuma sekuru wandatumawo kuti ndaimo ndini ndaimo batakufundira nawo mwacho ndikati ndaimo mire panyanga tenwopo apa. Iwo mukidza mukombe musazoita achidzika ba. Because hatisazoti because akatomborwara nepfungwa. Saka takachiti vachizouya watouya vazotambirwa bhaazouya watouya ndatouya naye kunogwa. Saka inini ndiri position yekuda kubatsirwawo nefuture yawana wangu because wana wako ndio future yako munhu. Mwana yo wadi wapana. Uri pana? No, tiri isusu bamura. Nyaya yedu yemwana wenyu yanga isiyo. Nyaya yanga iri kuendere kuti pane zvemusha zvinhu zvamakatanga zvamanga musati mapedza. Ndosaka tapedzai chii zvamakatanga. One. Then mwabatsirana makangodaro mwabatsirwa kuti nyaya yechii yemwana. Nyaya dzidzo dzadini. Ndakabvunzwa ngemunini wangu atiti ndizvo. Maini nemunini namuri pano. Muriwo ready here kundibatsirawo maproblems ari kumba kwangu. Inini kuuya kudare kudai kutorwadziwa ngemwana ere ngekuti hawadi kuita kubuda pachena vari kutorwara. Nditori ready saka kutouya asi mari yangu ndikuidawo mari yangu ndakavashandisira kuti vabatsiwe baba mune kuda ndinoda asi chinoshupa ndechekuti mukoma unogona kuzvipfuma pano asi pakuzozi ngapabhadharwe mari unodai kutoita maoko haana kana sendi raanobvisa uyu ngapindura imi bambo avo vanoredi kubatsirei muchivabatsira muchibatsirana semhuri zviri kunetsawo mwana zviri kunetsawo uku zviri kunetsawo uku zvese zviite sei zibatsira asi chiripo ndechekuti munhu wese kana aisa dhora iwe isawo chii ndo chichemo chiripo but otherwise hapana chii hapana nyaya saka nyaya iri ndekuti imimi makuti zvakatangwa nani ndiani murenje handisi apedza zvake zvakadii zvakatanga handina kana muda kuzoti mabva ipapo mozoenda futi nechii kuno umwe yaimwe chii stage kana ati anokwanisa kubatsirai zvese vakubatsirai chii saka the choice ndeyani ndei haisi yangu yes ndikumbirawo nekuti apo kutomira kudai kuti zvizosvike panguva nekuti sedzi usvika kudaisi ndakatokumbira kuna samurenje wacho ndikati samurenje ndaikumbira kuti mungomuzuriwo pachini padare nekuti hondo yadzinosangana nadzo ndimi uri kuzviona saka taizodawo kuti munge muripo kudare ramambo tichikumbirwawo kuti dare redu ridini ripedziswe nekupiwawo wekuzvizoenderere mberi ngekuti pakazoita anofa kana kuita sei nekuti vanhu varoramba kubatana zvinozozi imimi hamuna chamunodini chamakashanda yesi muri kudini muri kuedza asi vanhu varoramba kudini kubatana saka vanonga vaona apa ini handina problem izwai zvandoita mashandiro andinoita dani zvisi ainiwawa mashandiro andinoita inini ini changu chete kwaidhirika kuti nyaya yako yawataura inoda kuzobatsirwa nechii nachiremba nesvikiro nechii asi choice yechi yachiremba nechii is not my choice, it's your choice. Saka mukatobvunza mwana ari kunzwa kuti uyu anotombozwa wamwana ari kunzwa kuti asi chandoziva choto munobatsira uri chii saka imimi kana muri samurenje anokubatsirai handisi zvakwa muri kuti muri kuenda naye kumba kwenyu here ari kubatsirai kumba kwake here muda kuti mubatsirwe pasi pemusasa here panapa choice zviyo ini chandoda chiti muite sei batsirwai kana munokwanisa kuti mapedzana vamurenje moti akatimbozwawo futi uyu muri apo kuti izvozvo ndezvani saka chiendai mudecide muri pai since paine urombo kana kuti ubato popopo
unenge wakatoenda kwawakaenda zvazviswa zvinoripota kumuridzi kuti ndabviswa zvinoda kuzoripwa. Saka iye mukoma ngaatitaurire kuti wakatora kwani zviro zvinoitwa nezvinhu zvinhu zvikatobviswa pamunhu, iye anenge abvisa ane madzorere ari zvimwe zvacho hazvidzorerwi, zvinhu zvimwe zvinongobviswa zobva chinhu chinodzorerwa chinhu chemunenge mapinda mucontract neapa kuti iwe washamwari ndiri kukupa 3 years uchishandisa chinhu ichi 3 years dzikakwana come back nechinhu changu ichocho handisi ndo ndatora chinhu changu. Kana uda kurinyuwa contract wobva worinyuwa contract. Zvimwe zvacho zvokuti kana ungopiwa uda mushonga weragi uyu unongozoenda une indefinite period kuenda kana zvazokunetsawo kudii chinozotozoona vanhu vangu mushonga yake wakazochinja kuita nyoka wakazoita kudii is because munhu anenge agarisa nacho kakawanda obva azokanganwa mhiko parunzi famba nebheki urikufamba nefront, parunzi famba neside wakufamba nefront. Izvo zvinhu zviya zvakutanga kudii kubiringa mai anoona. Saka chiripo ndechekuti izvi zvakaita senge izvi kana akabvisa anofanira kunge achiziva kuti kana ndazvibvisa ndinozviita sei. Yes, haambobvisi chaikwanisa kubvisa chikazoita sei hazviiti. Kana iye mai papapo akabvisa makutaura iye wachashataura kana paine mhiko yakapiwa kuti kana wakubvisa zvinhu unozoita sei anokutaurira izvo handizviri mandifuwo kukumbira kutaura chana inini ndakazwa kuti Samurenje ndikutaura zvakataura Samurenje wakati makadaidza muprofita madaidza muprofita hamuchatoziva kuti ndiani anditika mukachirira zvinhu. Saka zvinhu zvindo zvachinja ndo zvakataura anditika ndo zvachinja ndo zvaakunetsa panapa andikubaba ndosikati chiendai muna Samurenje chiendai bye chiendai panzvimbo sakane amunopinda